kuti chikwata chakamira sei, mune maband members mangani muchikwata chenyu chamunoimba nacho? Okay, band rangu rine vanhu 10. One anoplaya gitari, mumwe anoplaya lead nebass guitar, makeyboardist ndine maviri, then ndina anorova madrums, then 4 vanondibeka, then ndine wech10 wacho. Mburi yeZimbabwe chirongwa makuchiziva huchi pasina nyuchi. Tinokuunzirai vaimbi veZimbabwe live and clear direct from wherever kwatinowabata havari. Nhasi ndina Mukoma Forgive Mungu vandiri kubata vari paHarare, vari kuWestgate ndokwandiri kukurukura navo. Vari ndiye mumwe imbi wedu watinaye mukati wezuva ranhasi. Vanoimba gospel music, vane album ravo ratakabata rinonzi Ndoriparidza Chete. Mukoma Forgive muchikura mune vaimbi here imimi vamaifarira kana kuti vamaingoti vantu vandiroteerera chete, kana kuti makange muchingobata wese muimbi, nekuti zvine munakiro wazvo, nekuti paunenge uchiteerera vaimbi vanoimba zvakasiyana siyana vachirova mainstruments zvakasiyana siyana, iwe unogona kuzodzidzawo kubva kune vaimbi vese wozopindawo palaini rako raunenge uchida kuti unge uchiita sei uchifamba naro. Saka tibatisei kana makasununguka zvenyu kuti mune vaimbi here vamungadome vamungati ava ndovaimbi vandakakura ndichifarira. Ndikangoti ndichikura ndaingofara maartist wose, handina wandandisingafariri because ndaidzidza from each and every artist. Saka I can say ndaingofara maartist wose because each and every artist wandainzwa ndaidzidza zvakawanda from him or her. Mukoma Forgive vatizivisa kuti album ravo Ndoriparidza Chete minamato chete, maprayers kuna Ishe Wamasimba Ose. Toda kuti tipinde paalbum iyi zvakati tire kambo kanonzi Ndateerera. Tipirei zvakare Mukoma Forgive tsanangudzo yekambo Ndateerera tibva tarova kambo kacho. Taura neni ndateerera. Hey, I love that song. Inongondi inspire nguva dzakasiyana siyana kungodzokera pamberi paMwari, kungodaidza Jesu, nekuti Jesu I believe kuti Mwari ukamudaidza in such a time yaunohomerwa Mwari harambi akanyarara. Saka munamato zvekare kuti Mwari taura neni ndakateerera. Makataura mushoko renyu Jehovha mukati ndimi mufudzi wedu, hativimbe nevanhu isu asi tinovimba nemi, nekuti munenge mungori neni 24/7 pandiri muripo. Taurai nesu takateerera Jesu. Jehovha ndimi mufudzi wedu. Makazvitaura mushoko renyu kuna mapisarema 23 kuti muchandifudza siku nesikati, munenge muineni. Amen. Ndateerera baba, taura neni ndateerera baba, ndateerera baba, ndateerera baba, taura neni ndateerera baba, ndateerera baba, ndateerera baba, Jesu ndiye mufudzi wangu. I know
ndaterera baba ndaterera baba taura neni ndaterera baba ayaya ayaya taura neni ndaterera baba. album iri rakatakura dzimbo dzinokomborera you be blessed. Mufunge zvenyu vanofarira dzichitendero munoda kuti muinaro album iro riri makanzwa kakamba kanonzi ndateerera. Munhu kana uchiteerera unoda kuteerera uri panzvimbo, haikona kuti unoda kuzoteerera uri small house. Unowanikidza uri small house ikokoko. Amen amen vakomana imi. Haiwa maita basa nekambo ndateerera mukoma forgive. Mumabasa ese anobatwa nemunhu wese mune machallenges anowanikwa achisanganikwa nawo. Imimi segospel artist ndezvipi zvinhu zvamuri kusangana nazvo zvingadai zviri kukudzoserai kumashure kana kuti zviri kuita kuti mutadze kunyatsosvika pamuri kuda chaizvo chaizvo? Yeah, that's an interesting question. Muindustry zvakawanda zviri kuti challenge piracy iri kuraya basa. Baba mukaona especially isusu wegospel tinenge tine ma-aims atinenge tichida kuwina. Like inini ndakazvipira kuti music yangu ikatengwa macopies akati ndichida kubetsera vanhu vakaita senherera neshirikadzi, but I can't help them because music pachayo haisi kuzvirekodha. Saka tiri kuzokundikana kuti tibetsere vanoshaya because of piracy. Amen. Kuramba ndichikukuyeuchidzai kuti mukati mezuva ranhasi ndine muimbi wandiri kubatana naye ari paWestgate paHarare, mukoma Forgive Mungu. Takanyanya kutarisana nealbum ravo rinonzi Ndoriparidza Chete. Kana muri free makazorora zvenyu musiri kuita zvemumhanzi munotandara muchiita zvokuita sei? Nhai mukoma mungade kutibatisa here? Okay, if I'm not doing music I'll be at school iko zvino ndiri kuBible school. Saka most of my time kana ndisiri kuita zvemusic I'll be at school. Like pakati pevhiki ndiye ndiri kuchikoro, weekends that's when pandinoita zvemusic. Vari kutibata vese pachirongwa huchi pasina nyuchi mukati mezuva ranhasi ndine muimbi ndabatana naye ari paWestgate paHarare, mukoma Forgive Mungu. Vanova gospel artist ndovatiri kukurukura navo pachirongwa. Hamuna kumborasika. Mukoma Forgive mungade kuti tsanangurira here nekambo kanonzi Ndichararama tibva takarova kambo kacho? Ndichararama ndeimwe zvekare song inongondisimudzira nguva dzakasiyana siyana, nekuti Bible shoko raMwari rinotaura pana Matthew 6:33 kuti tsvagai chiso chaMwari and everything will be added unto you. Saka iwewo ukanamata Mwari uchirevesa nemwoyo wako wese haatadzi kukuropafadza. Tinobva kumadzinza akasiyana siyana. Vamwe kana varopafadzwa naMwari vanotanga kunyombewa nevanhu vedzinza rekwavo kuti ane zvikwambo, ane matokoroshi akaipa akadai. Saka isong inongo encourage ani nani ari kuzviitirwa nhasi uno wakaropafadzwa naMwari wako ane dzimba ende kurudzi kwenyu kune shavi reurombe, asi we Mwari akakusimudza kubva muguruva. Saka ingori song inongo encourage munhu kuti chingorarama nemunamato, zvikaoma zvikarwadza, vanhu vakakuseka vakakunyomba, just stick to the prayer. Amen. Kundishora kana kundinyomba anzini ndine chikwambo, anzini ndine gona mombe ndakaromba asini andizvisive
moswa yangu makandi komborera kukunda vose vetsinzarangu moswa yangu makandiro pafadza kukunda vose vekwa Mungu ndichatora mashe zinoshovera ndiparare dzitongei baba dzitongei hama dzangu dzinoshovera zvakaipa dzitongei baba